photo no hata wasikubana. It's busy. Sasa kama na bana white. Ngatina right of way. Quality man. Hey. My phone. Quality man. Because the Panama white line. What's the right of way? Okay. I don't know where I'm going to white line. Alright. Guys. Patasvika apa pandeye kumvuma tichinda kwa gutu tichibva kugweru kumvuma papa munosvika panomira bhazi paya panonzi road chef tichibva kuHarare munomira paikweni kunotoni iyo notoni munomira panonzi pai guys papa patinobva uchibva kuHarare uchienda kugweru munomira panonzi pai panoenda kuchikenini paya ndo patiri right now ndaneta nekugara guys ndazogara ndodlepiko apa ndaneta ya ndaneta kwati kuenda kusvikiki hamenoita hakusvikiki nemhaka yeyowe naturally nefast food kwavanitengesei kwavakanzi ndiona kune angori marestaurant kaigega unoende kutoilet saka noenda ndotenga kupi chero chikafu modei noti muno makazara makofi kai muzere makofi apa pakokodi ikofi kai ikofi Italian food. Nenda pa Italian ni baba. Mafiriji. Ndichitaza kula Italian iyo ndadi. Kani pala ndisingaziviwo guys. Nai. Imi vanodla Italian chindudza zvokutenga. Kani mbovira pa side mchimbondudza zvokutenga. Vanodla vakambodla Italian please. Come through help me. Chichingahlika kani tomira pa side. Chichingahlika guys. Chikurumidzai kuti wangu guys paitalian apa ndo pasina kuzara kumwe kwese wakazara uko guys kumwe kwese honai wakaita honai kuzere chiti wangu ndizive ndipindewo neconfidence kuti I want this praga malaga ndosvika ndichingotenga ndosvika unzi what do you want to share kuti kudi chitaura izve guys fast imiwo futi imiwo makutonono chitaurai guys tusviko ndodei guys kwai ndosvikoti pasta ndongoti pasta ndongoti ndoda pasta Italian tauraizve guys fast ndomusitori navanhu kwai something nyamarishi ndomupaishe kwete kubasha kwete kushanda basa kugara kwekumba kugara kwatiri kuenda aiwa akumba ndobata zvindoshanda ndikawacha ndikasuka ndikawacha ndikureva kufamba tiri kutravela saka kwekufamba ndichinda ndimbonotsvaga ndimbonoona kuti zviri kufamba seya chiche pasta with sausage lettuce bolognese ndokwetikingita ndokweti trying seasonal pasta sauce zvanongori pasta yoga zvongori mapasta maimi ndotengewe papachandosiyo guys yeah you can do what you're doing. I'm still looking remember I'm not familiar with this Italian food so I just want to try. I'm still checking what to buy. Kwimi guys ndautaura chirungu zveni ndakungokiringa chirungu ndiri kunoko mungandidi spaghetti bolognese andodla every day kumba pana chine nyama nevidiwe zvinhu zvacho panawo chine nyama sure sorry zvambusinawo chine nyama ndiri handizvizika zvinhu zvakanyogwapo nditoshaa kuti wako chine nyama tochionepiko imoda kanyama imi zvakanyorwa nini pana nyama apa pana chakambonzi miti hazvina miti izvo ndazoona guys ndazoona ndikainitore marepa zvimwe anhu zvangasiya ndikainitore repa
Drink. Matera koko. Kune zvine energy drink handisi ndisavate murodhu. Because ndikavata ine. Hot dog and one chicken wrap. We've got no hot dogs left. We've got no hot dogs, no burgers, no chili. So 2 chicken wraps then. 2 chicken wraps. Yeah. Yep. Sorry about that. That's alright. You having those as meals with chips and drinks? Nah, that's it. Ndibude ku network mukati muri kunetsa mushopu ndimire panapa. Mukati mu network iri kunetsa. The network is a problem inside. Mushe muri right. Oh, mandiziva kuno. Facebook. That will record as well. Ndibata recorda. Wachimbomboresa iwana. Hello, ndivanana. Vanhu vari kukuoneka paFacebook. Oh, really? That is called chiswichi ndoshona kuri. Ine kwatiri kwacho nekwatasvikira mandinhonga shu. Eh? Mandinhonga. Mutsvaga ikuno. Tikutodarika tokuenda kuLondon. Oh, kuenda kuManchester. Munda Manchester ndikwatiri kubva. Oh. Muri basa. Munoshandepi? Mental health. Muri doctor, muri nurse. Tumbo muba mavarwere nekumbo. Mushadiri right. Facebook, following ari kuya. Murutaura na maiti. Variko zvavo. Ari ko 12 latest. Tova matizivi ndokunga ndakamona paZimbabwe ndonga ari kuZimbabwe. Ndakalenda nezuro. Zimbabwe. Saka uriko asi muri feni ya12. Unombarira. Unote zvakazvi. Tingetamisa kumba katete. Aiwa ndizvo. Kuti wakati. Ndogara kuAfrica kai. Seriously? Inini? Ndogara kuAfrica ndakatongouya wena. Pandakati ndiri kuDarlington. Mukandilaka mukati maybe you were somewhere with me. Taikutombotendera maybe ndogara kuAfrica ini. Unoko ndakatongoshanda ndakatongoshanyawo. Saka muri vari. Ndichiripo. Ndichiripo. Ndikufamba na ava neyela manager vangu apa. Saka muri kuita tour yego. Tinekati kumboenda. Tatine function ile takafambira but yakatoperawo saka takuitawo zvinhu. Great entertainment. Aiwa tauya nayo. Tauya nayo. Ora mosara mushe. Yakutengere drink. Ndibvire apa. Drink. Tazvitengera zvinhu zvedu guys. Ndafara kona munhu kumusha vedu. Ndasangana nababa vangu. Tatoya. Zviri fast. Ndokupi? Vana double street apo kana mukwa. Mukwa munazara vanhu. Don't buy she wanonoka. Nandichatenga chiti kuti pasta and tons of tagliatelle bolognese. Wanonoka sha. Wanonoka. Madrinks aya. Muda Red Bull. Red Bull. Because kure ningatovata. Iwe kwatabva kwose kuda. Iya. Kudzakasa nego. Oh, yes, not sugar ina kids. The original. Tachoge tumasimba simba. Amsikuda madonanzi enyeri. Ndo mazimba ekunaya guys, ndo mazimba ekunaya. Ndo mazimba ekune waya muri kuona. Ndo mazimba ekuno, retore majoritos. Imugude majoritos waya. Amudi madonanzi. Madonanzi anoda njenda kumba. Kuti ndikazozeka ndakajandeka. Nzari sei maitira to. Eka ndizvafunza. Anzi nababa ari sei kutwa vamwe. Ndiyo ndizivini. Chilaini chirimo. Amen. Tinde pachimishini bezi. Pane total yetu 9209 jana si ya total. Pata zaba clear hapa. To clear papi.
Ande pane chinombe. Scan item. Scan ni papi ko. Papi apa? Pane flight here red. Papi. Pane flight here. What? Papi scan item guys. Ngati di. Chokwa nani? Mari, 5 pounds. Alright, so that. Later 5 pounds. Pepper is about very quite basket. Pepper is going away. No, and then somebody will come and just tell them that they see it. This one is not going to be that handy. Handy. Kukunda palai. Leta kuchinda palai. Hado pingi kwa kamera hapa. Oh, I'm so good. Shakoma. Nzi. Shakoma guys. No kumira chikuti titi nde ichi machine ichi guys unobhadhara woga zvakafa arotozvigadzira autozvigadzirisa zvakafa unofanira kubhadhara wega zvibhadhara wega zvaita totanga takutanga guys chode papa takuita manje pei Madzinga yamaisa. Madzinga endepi? Mami, mama kabata ndimi. Ndikamaisepi? Aripo. Saka endepi? Guys, ndakabata madrinks amota endepi? Saka tinobhadhara toga ipapa. Ndakabata zvima Red Bull amuno zvawirepi? Papi, apa.